vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongoreururawo kuti amai vangu zvedu muroyi, asi ndinovadhifenda kuhama nanhasi uno ndinovadhifenda kuti havasi. Pose patinoita matare emumhuri ndinomeka shuwa kuti kana pakangoita sekunge panenge paine munhu anenge achida kunongedzera amai vangu, munhu iyeye ndinobva ndamutuka, ende kumhuri uko kwandakaberekerwa ndingangoti dzinza rose hakuna ane mari seyandiinayo. Saka ndinoshandisa advantage iyoyo plus good move yekuti sezvo irini ndirini ndinokwanisa kubhadharira hama dzangu, ndingangoti hama dzangu dzose ndinobhadharira vana vadzo mari dzemaschool fees. Saka ndinoshandisa mukana iwoyo wekuti ndinge ndichidhifenda amai vangu. Hazvitauriki kuti amai vako muroyi, but ndinovadhifenda still. Inini ndiri mudzimai ane makore 47 years ekuberekwa, uye ndini first born mumhuri umo mandakazvarirwa. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so, apo pandainge ndichiri musikana wechidiki ndo pandakasangana naamai vangu vachitobva kunoroya. Ndaiti makuseni ndaimuka kuma5, then ndaibva ndazoenda panext door ndichinogoka moto. But pane umwe musi pandakaenda ndichida kuenda kunogoka moto panext door, ndikabva ndazoona kuti navowo vainge vasati vamuka. Ndakabva ndazoenda pane umwe musha muraini imomo ndichida kugoka moto, but ndiri munzira ndichiendako ndaifanira kuti ndinge ndichidarika pane umwe musha apo painge pari padongo. Pamba apa painge pachityisa, taingonzwa zvichingonzi paiwanzokuonekwa zvipoko. Saka ndakabva ndazodarika nepo pamba apa ndichiita zvekumhanya. Ndakazoti ndodzoka manje ndo pandakabva ndazoona amai vangu. Painge paina amai vangu nevamwe gogo vemuraini nevamwe vakadzi, but vakadzi vaviri ava vainge vachigara kune rimwe village. Vose vainge vasitomborina kana kupfeka. Then amai vangu vakati vandiona ndokubva vazotora dota vakabva vatanga kumhanya vachidzokerawo kumba. Iniwo nekuda kwekutya ndakabva ndatanga kumhanya. So ndakati ndichinosvika pamba ndikabva ndaona kuti amai vangu vainge vakatondimirira vari mukitchen. But chakandinetsa ndechekuti ndakatoona kutoti amai vangu vainge vakatopfeka hembe dzavo, vainge vasina kushama sezvandainge ndaona vari apo pavainge vakamira pamusha paya padongo. Amai vangu vakabva vati kwandiri, ko waoneiko nhai mwanangu? Ndikabva ndati mama, ndaona varoyi. Vakabva vanditi varoyi vacho wavaziva here? Ndikabva ndati ndavaziva vose. Ndakati ndichida kunotaura mazita evanhu vaya vandainge ndaona including my mother. Amai vakabva vasimuka apo pavainge vakagara vakabva vati hazvitaurwi, kana ukangogara wataura ucharemara, uchaita chirema, unofa uri chirema. Ndoka vakabva vazondigamuchidza ivhu riya rainge riri mukaplastic. Vakabva vanditi ivhu iri mashandisiro acho auchariita ndeyekudai so, nhasi hausi kuenda kuchikoro mwanangu, ndichakubikira chikafu chekuti unge uchidya. Kana wadya chikafu tichange tichizoenda mugomo, then uchange uchizozvibatsira urimo mugomo imomo. Zvimwe ndichazokuudza mwanangu kana kwachena. So ndakabva ndazogadzirira vanin'ina vangu mbuva vakazoti vaenda kuchikoro. Amai vainge vakarara ipapo vakabva vazomuka. Amai vangu vakabva vazondibikira rimwe porridge rainge riri reblack. Handizivi kuti vakashandisa hupfu hwakaita sei. Vakati vapedza kundibikira vakabva vazondipa porridge riya apa rainge richishata sei, rainge risina munyu, risina kana shuga. Vakabva vanditi idya mwanangu. Ndakabva ndadya porridge riya. Ndichingonopedza kudya porridge ndakabva ndatanga kunzwa kuti mudumbu mangu mainge muchida kuregedzera. Ndokubva ndaudza amai kuti izvi ndo zvandainge ndichinzwa. Amai vakabva vazoti kwandiri ndinge ndichivatevera. Ndokubva tatanga kufamba paya tikabva tazoenda mugomo. Takati tirimo mugomo amai vakabva vazoti wava kunzwa sei mwanangu? Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichingonzwa kuti ndikuda kuenda kudondo, but ndainge ndisingakwanisi kuenda kudondo. Amai vakabva vazonditi endaka kudondo. Vakangoti vachingonditi endaka kudondo kwacho, ndikabva ndatonzwa kutoti tsvina yainge yava kutoda kutobuda. Ndikabva ndamhanya ndikabva ndaenda kuseri kwechimwe chikwenzi. Ndakaita rimwe zimukonde rekuti munhu anorarama haangambokwanisi kuita tsvina yakawanda kudaro, but ndakati ndapedza kuita tsvina amai vangu vainge vachingondibvunza kuti wapedza here?
here mwanangu, ndichingovati handisati tsvina ichiri kubuda. Ndakazoti ndapedza ndikabva ndati mama ndapedza. Amai vakabva vanditi chitora ivhu iro randakupa kuti unge uchizorishandisa. Saka paya pakunozviwaipa ndakabva ndazoshandisa ruoko rwangu ndichishandisa zvekare neivhu riya iro randainge ndapiwa naamai vangu. Ndakati ndapedza kudaro ndo pandakabva ndangonzwa zvimwe zvidzungu ndokubva ndatokolapsa paya. Ndakazopepuka tigere zvedu pasi pemumvuri wemuti naamai ndikavabvunza kuti nhai amai komuno mugomo tiri kuitei, because ipapo ndainge ndichita kunge munhu ainge akabatwa nechadzimira. Amai vakabva vaseka zvavo ndokubva tatotanga kutofamba tichidzoka kumba. Vakabva vanditi zvose izvi zvaitwa mwanangu haufanire kuti unge uchizozviudza kana ani wazvinzwa here. So amai vangu vaigara vachingonditemerera nyora. Saka mukunditemerera nyora ndaitorota dzimwe nguva ndiine vamwe vavhimi, dzimwe nguva ndaitorota ndiine njuzu ndichingotambidzwa hopfumi. So even kuchikoro chaiko ndaikwanisa kutongoenda ndononyora maexams ndisitomborina kana kutomboverenga. Taiti tisati tanyora maexams amai vaingondibvunza kuti ko mazuva ano ari kugona kuchikoro kwenyu chaizvo ambori aniko iyeye. Ndobva ndavaudza kuti ningi mazuva ano ndiye ari kugona, like apo pandakazononyora mafinal exams angu a night before tisati tanyora maexams edu ndaibva ndarota munhu uyo wandinenge ndakaudza amai vangu kuti ndiye anogona, like patakazonyora mafinal exams edu ndisati ndazoendawo kuuniversity paiva nomumwe musikana uyo ainge achigona chikoro chaizvo ainge achinzi Tafadzwa, not a real name. Saka ndakabva ndazoudza amai kuti uyu ndiye ainge achigona chikoro, but mukoma musikana uyu akabva atotadza kutonyora maexams ake. Aingoti ndinokuona rima. Taiti pose patinenge tapinda muexam room aibva atanga kuchema achiti ndiri kuona rima, ko ndinganyora sei nekuti ndiri kuona rima. But mukoma mapasiro acho andakazoita handina kana subject randisina kupasa ini. Ndichibva ipapo ndikabva ndazoenda kuuniversity ndo zvaingoitika mukoma ndiripo paUZ apa. Ndaiti kana ndikadzokera kumusha amai vaindibvunza kuti ko mazuva ano ari kumbogona chaizvo ndiani. Ndaibva ndangovaudza mazita eavo vainge vachinyatsokugona, then ndobva ndatopasa ivo vobva vatofoira kuzotonosvika ndichizowanawo basa rangu riri ball. Nanhasi uno I am a professional kunyange zvangu ndakazoretire, but mari chaidzo mari nditori nadzo because amai vangu vakabva vazotorera mwana wose akazvarwa mudzinza rekwedu vakabva vazoisa zvipo izvozvo pandiri, ende zvipo izvi nanhasi uno zvinotondishandira. Nanhasi uno mukoma ndinotoroteswa, ndinowanzokurota vamwe sekuru vangu avo vataingonzwa nembiri kuti hanzi pavainge vachiri vapenyu vainge vari muvhimi. Saka sekuru vangu ava ndinowanzokuti kana ndikarota vachiuya kwandiri vaine mhembwe yavanenge vabata kubusiness kwangu uko kunongopindawo mari, at least mari iri normal. But mazuva awo ekuti ndinovarota sekuru vangu ava vachiuya kana nenzou vachiti muzukuru chizukuru changu tarira uone zvandapiwa nesango, ndapiwa nzou iyi. Vanenge vachitonditi nzou iyi ndasangana nayo yakatongodonhera mugomba. Kana ndikangoigamuchira nzou iyoyo ndikati maita basa, then ndobva ndatanga kuvatenda nemutupo vakangofara chete. Kubusiness kwangu uko kunopinda kana mamillions nemamillions. Saka nekudawo kwemabenefits ose awa andakakwanisa kuwana nekuda kweuroyi hwaamai vangu, I would rather die than to tell my relatives or to allow my relatives kuti vange vachienda kunobvunzira. I try by all means kuthreatena vanhu kana vanhu vakati vari kuda kufamba, and ivo amai I am sure kutoti vane mishonga yavo yavanoshandisa inokonzeresa kuti pose vanhu pavanoti ngatifambei nekuti kwedu kunombofiwa mukoma kunoti kana kwafiwa so kunoita sekunge kunenge kwavhurirwa madhoo erufu zvekuti mumhuri munokwanisa kufiwa vanhu vachifa 2 pagore. So vanhu vanozoti ngatimbofambei, but panobva pazongoita imwe confusion apa inini ndinenge ndichikonzeresa futi confusion iyoyo. Ndiyo confession yangu iyi. I am proud of my mom because of the things that she did for me. She fought for her own daughter and I am living comfortably. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi my mom Vachiroya, but she fought for her daughter and I respect her for that, nekuti I am living a comfortable life. Munozvionawo sei nai vedare? Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinoda kureurura kuti murume wangu imhondi. Chinoita kuti ndinge ndichiti murume wangu imhondi, takati tauya kuno kukujoni, so murume wangu akabva azotanga kufamba nevamwe varume ava vaitozivikanwa location rose kuti varume ava vanoita zvekuba. Murume ndakatombozama kuti ndinge ndichimukanzela ndichimuudza kuti izvi zvamuri kuita izvi dai masiyana nazvo, but murume wangu at that time ainge achiita nharo, but zvaizvezvi murume wangu anotoshandawo, but at that time ainge asinganzwisisi achiti iwewe as long as uchidya uchiguta you need to be happy. Vamwe vakadzi izvezvi havatombopiwe mari nevarume vavo. Aiwa, kana kuri kuchengetwa here ndaichengetwa. Kana ari semafoni awa ndingangoti panguva yacho iyoyo hapana foni yainzi yaipisa yandainge ndisingashandisi. Ndaikwanisa kushandisa kana mafoni 3 at the same time, uye ndisu tainge tichitonzi ndisu vanhu vainge vaine mari. Taitoti kana tikadzokera kumusha uku vanhu vose vaingouya pamba vachida kutorwa mapictures because of mafoni awo andainge ndichipiwa nemurume. Kuti mafoni awa aibvepi murume ainge asingatauri, but ndega ndaingozvizivira ndega kutoti akangobuda kana akadzoka akabata foni yaanenge akabata inenge yatobvutirwa munhu, because ivo zvavaiita vaitoita zvekutobvutira vanhu live 1 on 1 ende vaitokushandisira chisimba ende vaifamba vari 6. So murume wangu even though I tried kuti ange achisiyana nazvo nekuda kwemari iyo yaainge achikwanisa kubata, ainge asingadi kusiyana nazvo, because dzimwe nguva zvavaiita ndezvekuti vaienda kana pamafacebook, vaiti kana vaenda pamafacebook vobva vaadvertiser dzingava dziri motikari, vaingotora dzimwe motikari dzinenge dzichiadvertiswa kune mamwe mawebsite. Saka vaibva vazodziisa motikari idzi pamagrupu aya anotengeswa maused cars nekuma marketplace, then motikari idzi vaizodzitengesa at a cheap price. Ndinorangarira imwe nyaya iyo yaakambondiudza mushure mekunge varobha umwe murume uyo wavainge vanyepera vachiti vainge vaine Toyota Fortuner. Saka murume uyu nayewo ainge ari muzimba, saka vaiwanzokutageta vanhu vanobva kuZim kuitira Trust nevamwewo vanobvawo kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana. Saka murume uyu akabva azodhiraivha achibva kuprovince yake achiti ari kuuya kuzosangana nemurume wangu nevamwe vake, sezvo vainge vachiti vane Toyota Fortuner iyoyo. Apa maprizes vaisa maprizes aya ari affordable zvekuti vakwanise kuattracta vanhu vanenge vari desperate pakutsvaka motikari. Saka murume uyu vakabva vazomuti handei tinge tichinoona motikari, because iye ainge ati ngatisanganei papolice station. Saka vakazoti vamuconvinsa vakati handei kuhotel tinge tichinoona motikari, because ndokwatakaipaka, because tanga tichitotya kutoti iwewe maybe unokwanisa kuuya nematsotsi ukatitorera motikari. Murume uyu hameno kuti akabhaizika papi, ndokubva azotevera murume wangu nechigenga chake vakabva vazoenda kuhotel. Variko kuhotel kuya ndopa vakabva vazomurobha, vakabva vasiya vakamusungirira pamubhedha. Zvavakaita ndezvekuti hanzi vainge vaine mabhande avainge vainawo ainge akawanda, saka vakabva vazosungirira murume uya pamubhedha vakamusiya aripo pamubhedha, then ndokubva vazotiza. Murume uyu vakamutorera mari yake yose nemafoni, uye achipinda mba akabva anditi ndinge ndichisvinira mukaka mukapu. Ndainge ndichiri kuyamwisa at that time, ndikabva ndaita saizvozvo ndikabva ndasvinira mukaka uya mukapu. Murume wangu akabva atanga kuzvigeza maoko nemukaka iwoyo zvekare nemakumbo ake nekufesi. Apedza kudaro akabva abuda panze akabva apisa hembe dziya dzaainge akapfeka. Izvi akazviita akashama. So I think kuti murume wangu isuspect chaiyo. I suspect kuti pane zvakaitika. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, zvazvinongotyisa. Hanzi murume wangu paakapinda mba akabva anditi svinira mukaka mukapu. Murume ndokubva atanga kuzvigeza ropa rainge riri mumaoko, mumakumbo nekufesi nemukaka iwoyo mukaka wemwana. Ndokubva azobuda panze akashama akabva apisa hembe dzake zvose nebhutsu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine spiritual encounter yangu iyo yandakasangana nayo. Zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri form 1. So zvataiwanzo kuita ndezvekuti taiti
kana tichinopinda shift yemakuseni kuchikoro taiwanza kuzochaisa kuma 1-1 then taibva takasika kudzoka kumba tobva tatoenda kubhora. So painge paine pamwe pamba apo painge paine ziground rainge rakati kurei. Taitanga kutamba bhora redu sometimes kuma past 2 taibva tatanga kutamba bhora iri kuzonosvika zuva ravira. Mutemo wekubhora nguva idzo dzatainge tichiri kukura wainge uchiti bhora rinopera kana mava kusakwanisa kuona bhora racho riya bhora rechikweshe ndo ratainge tichitamba. Saka musi wacho iwoyo takatamba kuzonosvika I think kuma past 8 takati tapedza kutamba kudaro ndokubva tambotanga kuita nyaya. So by the time yandakazosvika pamba it was somewhere kuma 9 apa yainge iri nguva yechando, vanhu vazhinji vainge vatopinda mudzimba. So inini kwacho kwandainge ndichigara apo painge pachirodzwa nevabereki vangu imba yacho it was the last house at the end of the street. Saka ndakazosvikako ndatova ndoga, vamwe vose vainge vatopinda mumagedhi avo. Ndakati ndichinopinda pagedhi apo patainge tichigara ndo pandakabva ndazoona kuti painge paine rimwe zimbwa randainge ndisingatombozivi. Imbwa dzepo dzainge dzisingatombozivikanwi kuti yepo chaiyo ndeipi. Zhinji dzacho dzaingoita kunge zvimbwa mupengo. Ndakati ndichinopinda ndo pandakabva ndazoona rimwe zimbwa rainge rakakura. Ndakati ndakaritarira kudai ndokubva razotanga kuhukura richimhanya richiuya uko kwandainge ndiri. Apa rainge rakaita zibere rikabva ratanga kundimhanyisa, then mukunondimhanyisa kudaro ndo pandakabva ndazodonha. Ndichinodonha richibva razosvikawo apo pandainge ndadonhera rikabva razama kundiruma, but rainge richindikonewa manje richingoruma mumhepo. Rakabva razotsamwa rikaridza tsamwa rikabva randituka rikabva rati uchafa uine munyama iwe. Ndokubva ndazoshamisika because bere iri rakati ratendeuka rava kudzokera uko kwainge kuine dzimwe imbwa. Rakabva razoshanduka rikabva razova baba naamai vepamba ipapo, malandlord, vakabva vatanga kufamba vachidzokera kumba kwavo kumain house. Apa vose vari 2 vainge vasina kana chavainge vakambopfeka. So ndakabva ndazosimuka paya, but pose ipapo zibere iri parainge richida kundiruma ndaizama kuridza mhere, but ndainge ndichikoniwa kuridza mhere. Ndainzwa kutoti ndainge ndakavharwa izwi. Ndakazoti ndapinda mumba ndakakoniwa kana kuudza vabereki vangu. Ndaiti kana ndikada kungovaudza kuti ndaona bere, ndaiti ndikada kuudza vabereki vangu ndaibva ndatadza kutaura. So ndakazongosiya nawo nazvo since ndainge ndichiriwo mwana mudiki painge pasina zvandainyanya kunzwisisa. Then mukuzonokura kwangu ndakabva ndanotisa kuti pane imwe nguva yandakamboita munyama wekuti ndaiti ndikashanda pandinenge ndashanda ndaibva ndangonzi waba yeti ndisina kuba. Ndaigara ndakaendeswa kumapurisa. Mapurisa akazotogumisidzira ava kutondiziva kuti uyu akangoshanda paashanda anobva atoba. Ameno kuti ndakarohwa runokwana kuita rungani nemapurisa ndichiri kuzimu, but ndaingoroverwa mahara. So nekukura mukoma chimwe zvekare chandakanotisa ndechikuti nguva iyaya yechando, like nguva yatava izvezvi, dzimwe nguva ndinotombokoniwa kufamba because pandakanodonhera pasi I think kuti ndakabva ndazozvikuvadza ibvi rangu rekuleft. But is it possible kuti izvozvo zvakaitika apo pandainge ndichiri form 1 kuti ndine ma-internal injuries here ekuti haasati apora? Because even right now ibvi rangu rekuleft rinorwadza. Handitombogoni kana kukwira ladder, handitombogoni kutombokwira pamusoro peladder because ibvi rangu rinenge rava kutotanga kutorwadza. Iwo ndo spiritual encounter yangu yandakasangana nayo. Vabereki vangu vakatosvikawo pakutofa ndisina kumbogara ndakavaudza. So mangwana acho makuseni vabereki vaifanira kuti vange vachibhadhara mari yerent. Amai vakati vachibva kubasa ndokubva vananga straight kumba kwalandlord vachida kubhadhara rent, but vakabva vazonzi mari yenyu hatikwanise kuitambira. Ndokubva tatanga kutsvaka imba. Saka takapiwa only 3 days dzekutsvaka imba tikabva tashaya imba iyaya. Then umwe musi landlord akabva azotuma vana nemakey kuti vange vachichinja makey. Ndokubva tatonzi buditsai zvinhu zvenyu. Saka tikabva tazotora zvinhu zvedu tikabva tazoenda tikambonorara kuchurch. Then ndokubva tazotanga kutsvaka imba kuzonosvika tichizonoiwana. But izvi I think zvakakonzereswa nekuda kweizvo zvandakasangana nazvo ndichibva kubhora.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvazvakangooma naimi, hanzi ndakaona bere iri rikabva razoshanduka rikava baba naamai vainge vari varidzi vepamba ipapo. Vabereki vangu vakabva vanzi ibvai pamba pano, vakatoramba kugamuchira mari yavainge vachizama kupiwa nevabereki vangu, mari yerent. Yo, strange things do happen in this world.